Mhuri yeZimbabwe, nyaya iyi inorwadza, inosiririsa, inodzimba mwoyo. Yaita kuti nyika yeZimbabwe vashayire muromo. Pawiki so far ndiri kutomeka sure kuti ndareceiva macases eaccident anenge akati wandei. Alright, sekuziva munozvita mhuri yeZimbabwe, manews updates panapa tinonoti kamabatanidza tinge tichiitira kuti muone manews updates akati wandei pasame video. Ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari. Ndikuona vanhu vazhinji vari kundibata kuWhatsApp, vari kundibata kuFacebook, vari kundibata TikTok, kupi nekupi, vari kuuya kuDM, vari kuuya kuinbox vachiti hatirari tizivisoka zviri kuitika kuindependence. Ndakati aiwa, izvo vanhu vareceiva machicken slice. Ndine video vari muqueue rechicken slice vachifara vachiratidza kuti nyama nemweya zviri panzvimbo 1. Ndakuisira video ro, wapedza kuona video ndatotaura zvaunofika kucomment section but usaskipe nekuti ndine imwe next update yadzimba vanhu mwoyo, yabata vanhu pfungwa dzavo, yashungurudza nyika yeZimbabwe, yashungurudza iye mutauriri wenyu wenhau, ini sahatirari mutapi wenyu wenhau, yandibatawo, yandishungurudza, yaita kuti ndifunge zvakawanda pamusoro penyaya macases aya, nekuti kana wakafollowa panapa macases aya zvichokwadika tiri kumhanya nawo akawandisa. Ende seni mutori wenhau vamwe vanozvishamisika vachiti hatirari wai uchiramba uchiona macases eaccident ndiyo atinenge tichireceiva. But ndatimboonei video repagokwe apapa kuri kuitirwa independence kugokwe nembudzi yavanhu vari muqueue rechicken slice. Ndatimboonei video. Vadikani, panext update apapa tinoda kuti titaure zvatinofunga mucomment section ende tinoda kuti tinamatewo. Even kunamatewo mucomment section zvinobatsira kungoti Mwari ivai nenyika yedu yeZimbabwe, sunungurai pakasungwa naSatani. Nekuti macases aya kaya takaita kunge tiri kuti inyaya dzemarodzi. Hongu marodzi akashata, anombozviramba, but imwe yacho nekuti kunge satanism yasimuka munyika yedu yeZimbabwe nekuti ropa riri kudeuka. Pavhiki rega rega hatitadze kureceiva case yeaccident. Case yeaccident yetreni iyo inonzi Bound Rovers neBBR. Bound Rovers yange yakatakura matourists anosvika iwo 47. BBR ranga rakatakura magoods. Kana isusu takuti bhara nebhara zvaita accident, unogona kuvhunduka kuti chichaitika. Takati bhasikoro nebhasikoro zvaita accident, kashoma kuzvireceiva handika. Isusu tikutaura kuti Bound Rovers neBBR treni iyi, matreni esi andikutaura nezvavo aya. Vadikani, otitaura zvanofunga kucomment section, zvakafanira kuti hatirari nahatirari vaita accident. Ndo zvandiri kuzama kutaura panapa. Treni netreni zvaita head on. Pazvaita head on, ndati iyo inonzi Bound Rovers yanga yakatakura magudzu, inonzi BBR yanga yakatakura magudzu, Bound Rovers yanga yakatakura matourist, zvaita head on. Accident yaitikira kupi? Yaitika outside kuGwanda, ndo kwaitikira chiitiko ichi chimakuseni ndo kwaitikira chiitiko ichi. Zvinodzimba mwoyo kunzwa zvichinzi munhu uya wangoitaura naye makuseni atete accident ari pacondition yaari
pari kuda nyasha dzaMwari kana kuti haasi kugona kutaura, but munhu anenge atobuda akagwinya. Ndiri kuti ndatinamatei pese patinofamba, nekuti dzimwe dzachona imhepo dziri kusundirwa kuvana veZimbabwe. Vadikani, mutreni yanga akatakura vanhu vanosvika ivo 47 matorist, vese zviri kunzi vazhinji vakuvara. Hatina kuziviswa kesi yevanhu vafa, but zviri kunzi vazhinji vakuvara. Zvavakuvara chii chaitika? Vamhanyiswa kuchipatara. Ndinoti titaura zvadofuka mucomment section pamusoro penyaya iyi. Inyaya inorwadza, inyaya inodzimba mwoyo, inyaya isingatambirike. Kunzwa vachinzi matrain aita head on. Inini ifirst time hangu yekuzvinzwa munyika yeZimbabwe. Kesi iyi yakamboitikawo here before? Toda kutobvunza kune vamwe vanhu vari kuona this video handizozive, seni mutoro wandaisa news iyi ifirst update yandatanga kurekodha. Tongoziva munhu agona kudhumwa netrain zvinoitikawo izvozvo, but ko izvi zvekuti tuma train aita head on. Vadikani, kune nyaya isingatambirike. Zvinhu zvakaita seizvizvi unoshaya kuti mhepo dzasimuka sei. Paunenge uchiti aiwa handichada kukwira transport yemota, rega ndimbokwira ndege, boom, accident yadonha ndege. Paunoti aiwa rega ndifambe nemota, boom, accident. Ndo macases atiri kureceiva, ndo macases atekeshera munyika ino yeZimbabwe. This month tatoreceiva macases akawanda ari kuenderana nekufa kwevanhu vachifa nenzira dzetsaona. Mwari pindirai munyika yedu yeZimbabwe. Zvanyanya izvi 2025 wachiona anopera sei kana zvatanga zvakadai. Achiri makuseni vadikani. Ndatiri zvaunofunga comment section. Ini Sahatirare ndafunga kuti turi chidumbu changu ndichikutizai. Much love.